Zviri sei sei, ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutendera mastreets kuta kwatiri kuita kunoko. Asi nhau yangu yandaiya nayo ndeyani? Ndeya Tete Tilda, avo vabuda nhasi vachitaura mukati mevhidhiyo, kana kuti vanga vachiita sekuti vanga vachiita a march for vana, kuti aiwa, isu tiri against vanhu vanoita zvekutora vana vovachekeresa. Ndo zvandiri kuda kutaura nezvazvo nhasi, uyezve nekuti vanhu kumacomment section vanga vachiti chii pamusoro peinitiative yaitwa iyi yekuti vange vachiita march against chi child abduction, nekuti vamwe vanhu vanoda kutange vachiita marituals vachishandisa vana vadoko, zvinhu zvakaita sei zvakashata. Tichiri ipapo zvakare, ndosekuti vanhu vekwaMurehwa uyezve nemamwe maartist vange vachibatana. Asi maartist ayaya, ndosekuti kana ndisingareshi, it's a music school here, kana kuti vanhu vanoita zvizvo zvemaarts arts avo. Asi inini ndakazvimirira, vamwe vachona handina kuvaziva kuti ndivanani. Da kutaura chokwadi, handina kuvaziva kuti ndivanani. Pandanzi kuti maartist, ndandifunga kuti ndichaona mabig artist aya anenge achirirarira chaizvo chaizvo painternet. Ndati inini ndo zvandanga ndichifunga kuti pandaverenga pakanzi "Update on Tapiwa Makore chii Murehwa team is in Harare to join march organized by Artists of Hope Movement." Saka ndanga ndichifunga kuti paHope Movement iyo nemaartist ndichaonawo like vamwe vanozikamwa stereki, kana kuti vanotrenda stereki. Ndo zvanda ndichifunga, ndichifunga kuti vamwe vakabatana. Ah, ndaona zvisiri izvo. Saka ndo vandaona ivavo. Then ndichiri ipapo zvakare, kumacomments vanhu vanga vachiti, "Thank you, Team Murehwa and the Artist of Movement of Mukomachi Hope. Yes, enough is enough. Those who do rituals, they should have mercy upon women who carry the baby for 9 months, and women go through labor pain and suffer to conceive a baby. No to butchery of slaughtering machi vana vadoko or any human being like a chicken." Ndo zvakataurwa apa. Vamwe vakati, "Thank you for fighting for boy wedu, our Prince Tapiwa." Nevamwe vanhu kumacomment section vachisapota chi that movement yaitwa nemaartist. Ndo yandiri kuranana kudi kunangana nayo initiative iyoyi yaitwa. Vamwe vakati zvakare, "Go go, stay strong, keep doing whatever you are doing. Thank you, Gogo Bula. Some Zimbabweans zvokwadi vane mwoyo wakanaka, kungoshawa hedu chete, asi vane mwoyo yakanaka. God bless you guys." Vamwe vakati, "Toda macontributions emawatching from." Ndo zvangu, handizi kuti vanga vachiti chii, point yavo zvakare munyori uyu. Vamwe vakati, "Muri kupi kwacho? Tinoda kukujoinawo for that march yavanga vachiita yachoni iyoyo." Vamwe ndokuti zvakare, manje language imwe yacho ni handinatsi kuzoziva kuti inonzi chii, yanga ichinyorwa namwe, handizogoni kuiverenga. Vamwe vakati zvakare, "It's said." Zvikanzi, "VeZimu Dance Hall hauvaoni ipapa?" Ndo zvandanga nchireva zviya zvokuti pandanzwa kuti maartist, ndafunga kuti maartist vanhu vatinenge tichiona vanonyanya kutenda. Ndo zvandanga ndichifunga, kwete Zimu Dancehall yese yega. Kune Zimu Dancehall, kune vegospel, kune vesungura, kune vakasiyana siyana zvakare. Saka ini ndafunga kuti kuda vanhu ava vaitawo initiative yavo, sezvekuti pakaitwa zviri kuitwa kuNigeria, vanhu veikoko, maartist, macomedians, vanhu vakasiyana siyana vakabuda vakaenda mustreet. Saka ndafunga kuti that's the same thing chavada kuti sei kuti vaitirewo for this boy, maartist ekuZimbabwe vachasei vachicampaigna against kungouraya vanhu nekuda kwekuti vada kuita marituals. Saka ndo pandanda kuona kuti, ah no, asirizvo. Zvikanzi nevamwe, "Zimu Dancehall muri kupi? Ndimi vana vachoni, sezvo kuriko kune vanhu vazhinji vanoimba mapombopopo ikokoko. Madi maendawo kunobatsira ava muchiimba zvakare muri imomo, muchiita awareness iyo yekuti hatidi zvinhu zvakaita saizvozvo." Ndo vamwe zvavanga vachitaura. Vamwe vakati zvakare, zvinogwadza izvi." Zvikanzi nevamwe, "Tine masimilar situations here like kuSouth Africa. Hope God will intervene zvokwadi, and vana ndavasadi, ngavasashayika nenzira yakaita seiyoyo." Vamwe vakati, "Thank you to everyone who has contributed to this family during this time of hardship. Mwari aropafadze mese neuwandu hwenyu." Vamwe ndokuti, "Gogo Bula, we love you, you are so calm." Handiti ka? Ndo vamwewo avo. Vamwe vakabata kuti Pane mamwe maministry anofanira kuincludiwawo, saka handizozivi kuti zvinofamba sei zvinhu zvachoni izvozvo. Vamwe ndokuti, "May you be protected in the blood of Jesus. We are praying that this march should bring positive results, potwa justice and should prevail." Nevamwewo kumacomments. "One strong, articulate woman, our Gogo Beulah. Good to put a face to the voice. Keep strong, our Gogo, right behind you all." Nevamwewo futi. Zvikanzi nevamwe, "Thanks to the people who have organized this march. It means a lot to us as Zimbabweans." Vachimiririra vana kuti ngavasata sei, ngavasaurayiwe. Nhau yekuti vanhu vanenge vada kuita sei, kuita please their own things, kuti vachipfuudza vana, zvarambwa nevanhu izvozvo zvakare kumacomments uku. Zvikanzi, "Great job, magona chaizvo. Lest we should stop this nyaya yekuurayana urayana tichida kuita marituals and also nekuabhusa vana zvakare." Ndo zvezvimwe zvinhu zvaita sei zvanga zvichitaurwa izvozvi zvakare. Vamwe vakati, "All artists who are joining hands, showing the spirit of ubuntu nefamily, thank you very much." Vamwe vakatiwo, vamwe vaimbi kana zviri zvemahara havabatiki, asi vanoti, "Support me, I support you." He, ngei muchidaro nhai ana nhingi nhingi nhingi? Hapana kuiswa mazita. Ini zii hangu, Mwari vari kuona havo. Havana kuisa zita remunhu nekuti, like I said before, hakuna mapopular or any upcoming artist wandaona hangu panguva iyi, unless vazojoina late, kuti vachiti tiri kucampaign against kuti vanhu ndavasauraye vanhu vachida kuita marituals. Zvikanzi maartist azvipira for this function ndo ane mwoyo. Mamwe ese, you are in this music industry for your heart desires only. Nekuda kwei kana vamwe vanhu vachiti ngatitewo this, titi hakuna mwana anofanira kuurayiwa for rituals, imi hamusi kuda kumira nevamwe? Ndo vamwe vadero zvandiri kuvaziva zvedu nevamwewo avo. Zvikanziwo zvakare, "My condolences zveshuwa kwamuri kwese." Vamwe vakati, vanonyeba futi vamwe, mawatching what what. Ndofunga ndivangada kuzama kutsiura vamwe kuti watching from Brazzaville, watching from South Africa, watching from London, watching from New Zealand, New York, izvozvo izvo. Ndofunga ndo zvavanga vachiti musatiudzire kuti muri kuona from which country. Vamwe ndokuti, "Ja, this child is from your home area. Where are you?" Zvikanzi, muri kueva Ja upi wacho? Nana Ja vakawanda. Ja Signal here kana JP kana mukuru vaani? Zvikanzi ivavo vese vatiri kutaura nemamwe maartist anga achifanira kunge chi achimiramirawo pakadai, ndo patinofanira kuonawo their voice. Vamwe vakati, iyi manje iyi yava isiNdebele. Ndichazama zvakare kuti ndiverenge nesiNdebele. Handizoziva hangu kuti vanga vachiti chii, asi ndichaverenga nesiNdebele. Ndikaresha, mundiregerewo zvakare, asi ndinoda kuva neinclusive yandinenge ndichiita panapa. Zvikanzi, "Tete, ngicela ukuzwa ilizwi lakho, lingibingelela umkhulu emsebenzi ewuphetheyo. Inkosi yekukhetha khayikubusise dot Botswana." Saka ndofunga ari kuona from Botswana munhu uyu, ndo zvaanyora. Saka ndofunga angati mukuru ari kushanda kana kuti ndofunga anga achireva kuti God. Handizozi kuti umukulu kana kuti inkosi yekudha anga achireva Mwari here kana kuti chii. Saka, like I said, forgive me kana ndikange ndaresha kupronounza neimwe interpretation yandinenge ndaita. Hakusi kumoka kana kuda kuseka, asi kutozama kuti tinge tichifambirana pamwe chete. Zvikanzi nevamwe, "At least people are working together for a good cause." Vamwe ndokuti zvakare, nigirikini, "Well, good, you are doing a good job. May God bless you nezvamuri kuita izvozvo, zvokuti muri kuita much against zvinhu zvakaita sezvizvi zvinogwadza singamboiti. This should not continue happening, zvinhu zvakaita sezvizvi." Handiti ndo zvataurwa nevamwe? Zvikanzi, "Jazz artist sang musoro waJohani. May we have our hours as well." Ndo vamwe vadero. Vamwe vakati, "This is the only live we follow from now onwards," nekuti ndo vari kuita chi zvinhu zvine mainitiative ekuti tinge tichibatsirana. Ndevamwe vataura seizvozvo. Vamwe ndokuti dai zvikafamba zvakanaka. Thanks for the much kuonesana nevanhu kuti kuromba hakuna kunaka. Ndevamwewo vanga vachidero kumacomment section. Vamwe ndokuti zvakare, "Let's hope veZim dancehall vari kuuya ndo vadiki vachiri kutsvaga mari, so they must learn to earn it through music only, not bloodshed." Ndemumwewo anga achiita awareness yakewo zvakare. Vamwe vakati, "Viva Tapiwa Junior, remake the world, young men, and make it a safe place for all children. Fly high, our angel. Well done, Tete Tilda naGogo Bula, for doing this. Ah, this is a good thing, my fellow Zimbabweans. You have shown ubuntu. May God bless you, Zimbabwe." Vamwewo vakati, "We pray that the Lord protect and guide for all the days of your life, Tete Tilda." Nevamwewo, "That's a great gesture. Sure, we shall ever remember Tapiwa." Vamwewo vakati pane fanira kunge pane street inonemwa izvozvo. Ndevamwewo vari kutaura saizvozvo. "Thank you, Zimbabweans, for your love. Rudo rwenyu rukuru. Thank you for standing with the Makores family. Zvokwadi tinokutendai." Ndo vamwewo avo vanga vataura saizvozvo kucomment. Macomments acho anga akawandisa asingamboiti. Saka in general ndo zvavanga vachingotaura kuti, ah, saka isu tachifunga kuti semaartist iwo akawanda muchauya mobatsirana, mabatsirana, moitawo machi muchiita awareness kunyanya. Ndoona sekuti yanga yakanyanya kuita awareness zvakare kuti zvinhu zvakaita sezvizvi hazvifaniri kunge zvichidzokorodzeka zvakare munyika yedu yeZimbabwe. Ndofunga ndokuti ndo yanga iri donzvo ranga riripo pamukati pachi pamusoro pemachi yaiitwa nevhidhiyo yavaita vachitiradza kuti ndo zvavari kuita muzuva ranhasi. Ndo zvese zvandanga ndauta sei ndauya nazvo muvhidhiyo ino. Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.